Chabvondoka muri yeZimbabwe. Hopewell. Zvinoreva kuti Hopewell muri yeZimbabwe zvoreva kuti tarisiro kwayo. Hopewell ching'ono. But mukomana apererwa, asvika pakupererwa, asvika paaita give up. Right, Inzwai zviri kutaurwa nemukomana waishwa statement ching'ono. Hanzi civil servants in Chiredzi and many parts of the country have been given these forms to fill in before they are submitted to parliament. They have no choice but to complete and sign them. So vakomana vanongana tuma tricks muhomwe. Tichateura macivil servants tonomasainisa chimwe chifomu negwekuseri tozouya nacho muparliament toti chifomu ichi chiri kusapota bill number 3. But vanhu vanenge vaonera kudhara anditi havatombozvioni sechinhu izvozvozvo, vanenge vaonera kudhara anditi. But ching'ono anotadza kuti ari kutofila senge chinhu ichi chiri kumubata ichi, but maZimbabweans mazhinji atoziva is everywhere. Haiwawo vakaonera chinhu ichi. So regai tiende kumberi naching'ono. Hanzi naching'ono, meanwhile ZANU-PF is already planning and campaigning for a yes vote in 2 referendums. That work is already underway. Sadly, an opposition leader is deploying his sidekicks to attack people like Tendai Biti, who are working to educate and mobilize citizens to defend the constitution. When ZANU-PF eventually delivers that referendum and wins it, do not say you were not warned. Quite sad indeed. Ching'ono ari kuona zvinhu izvi from a level really more like, you know, tichikopa, when you look at the past, this have happened and maybe it's going to happen again. Tuapana tuma 22 tuma 2k hatisi kuzvinzwa zvese. So ching'ono chitaura zvataura kuti tose toziva kuti panapa the Mutapa Times takakubudisirai muri Zimbabwe tichitaura kuti pana lawyer Matebuka anzani Matebuka are based in the UK, who is a well-known supporter of Chamisa. Akabudikira achiti, you know what, kusungwa kwakaita Bitika inini it's hard for me, handisi kunzwisa ndiri papi, whether ndomunzwira tsitsi kana kuti ndoti toko, handisi kunzwisa because ndichirangarira utengesi hwaBiti hwaakaita Chamisa back then in 2000 panyaya dzaChabangu, handisi kufara. So lawyer uyu akabudikira achitaura izvozvozvo. So as we can hear from Hopewell Ching'ono's statement, Hopewell Ching'ono actually is not thinking also kuti lawyer akangotaura from his own head, asi ari kutoti he was deployed by Chamisa. I think Ching'ono sometimes get to the extremes, you know. He's a guy who thinks it's really zvatozodhakwa kona zvinhu zvikadai zvateta tozokuwara. Of course, sometimes it's true, you know, if you are too critical of somebody, like maybe you are a big enemy of Mnangagwa because of his regime, you can think like that, and it's okay, and it's constitutional. So ari kuti Biti ari kurwisa zvaari kurwisa, Biti ari kuedza kupinzira game kudzidzisa maZimbabweans pamusoro pekuti aiwa amendment bill number 3 rakashatira this and this and this, while Chamisa ari busy kumuataka through his proxies vakafanana neMatebuka watataura nezvaye lawyer. And so kuti titi Matebuka akataura izvi because atumwa naChamisa, kana kuti titi Matebuka angotaura izvi on his own, I don't know muri Zimbabwe. Imiti mungatuduza mu comment section, what do you think? Kuti Matebuka taura, because it's more like Matebuka angotaura zviri from soro wake o zvake. Chamisa ofuti is too cool about it. You know, kana tichitaura zve atoti susu wisdom yekumusoro imwe ya wisdom inovhundusa ya. Ukaona kana Chamisa ane plan apa. Kana Chamisa ane nimwe plan ranaro raroda kuzokanda sechijoka chijuve Jack reverse pa nechijoka apa Chamisa ndo paanenge ativhundusa because tekazvitarisa mamiriro zvakaita zvoita zvokuti Chamisa mufesi unenge akatora tuma millions akatyoka
kana kuti wakungovhunduka life yake, kana kuti vakamupa mathreats mamwe ayaya ekutoti mufana ukada kuda kusumudza musoro katokupedzera kana mhuri yako or something. Otherwise kana zvisiri izvozvozvo achamisa waita too cool. But kana ukaona ari this cool ane kaplan kamwe kanoda kupinzira, kamwe kanoziva kuti aka kajoka kanovharisa aiwa wakaipa, regai tione as it goes muri Zimbabwe. But the biggest opposers of this amendment bill muri Zimbabwe, it's actually ZANU-PF itself. It's actually ZANU-PF itself, believe it. It's actually ZANU-PF itself. As citizens, we just have to confirm to those who are opposing this thing. Vari mukati me ZANU-PF, vari mukati me military, vari mukati me chiki, kuti no, actually my citizens are behind it. My citizens haasi kuda kubahwa nkunzu. Kwiyo. Aiwa, Inzwai. So, regeti Hanzi, like Donald Trump, who claims he is giving Iran more time to think while effectively mobilizing troops for a possible attack, ZANU-PF is keeping you distracted, focused on the fight for a referendum that it is already preparing to control. Wakumana ZANU-PF, there are 3, 4, 5 steps ahead. But ahead of who? I'd say one paragraph to go. There is no organized, united opposition to counter this. Those who should be leading that effort are busy attacking the very people doing the work. Live and learn. Honestly, Zimbabwe is machine chanu kuza chunu ichikaichi achisi kuzomiswa nzira ya murufungwa chiri kumiswa. Chunu ichiri kutozomiswa not by the same people who are pushing it. Jiraguchi, the same people you are attacking right now, vakafanana na Tagwirei, vakafanana na Ziyambi, vakafanana na Tungbarara, ndo the same people vari kuzomisa chuni chisati chaitika. Wisdom. Muri Zimbabwe. Anyway, regai tiperi panapa tichiti mimi garai muri subscribed, because muri kungozvinzwa kuti hapana chaunomisa when it comes to my updates, but the dapper times.